kuti uyu haangazode kuti ave president. Ndingaiti patiri kuenda muna December kuCongress ndinoresign, asi ndinenge ndichiti vanhu vatore Sekeramai nokuti akatanga. Saka Sekeramai ndiyo ndaive naye mupfungwa. Zviye zvekunzi vanhu vanochida kuzosiya Grace zvinhu zvine zveCongress kai. Kana ini pfungwa yangu yokuti yeSekeramai azotora ndakanchiti ndotoipira kuCongress yedu yemuna December. Zvino zvakazongouya nezvakauyawo. Vane uchenjeri vaendawo kuarmy kunana zvivainga kuti vamubatsire ndokubva hanzi nekuti army ndozvavari kudai mukati vearmy havatibatsire kuti tipedze musangano wedu. Tobva tanzwa kuti vanhu vakaita gungano muground akaitwa vazhinji vachiti mugabe ngavachienda kuparamendiwo vanzi vekuparamendi vanoda impeachment but handidi kuti vanhu vazorwisa, handidi kuti kuzova nenyakanya. Rekerai ndirisaine ndakenda parliament ndikati nezvaitika zviri kuitika izvi handidi kuti mangwana kuzova nenyakanyaka. Ndinoda kuita resign as president. Ndobvunza aita asi iri pressure ndikuona yemauto kuti mauto apindika mukati mazvo. Apindika zvino uyu Emerson ariye azotonatika asi zvisina kuenda negwara repati, zvisina kuenda negwara rekusarudzwa nevazhinji. Ndakati naye handizvitsigire, zvinoda kuti tiende mugwara repati, gwara reconstitution kwete. Musati mavhiisa mugwara reconstitution handitsigire.